Vamunangagwa vadzoka muZimbabwe iko zvino ndiyo nyaya itoripo paground. Kusangana zvekare kwataita panyaya vision patinokupakururai nhau nemaupdates ese ezvinhu zvinenge zvichiitika. Iko zvino tiri kusangana nemashoko atiri kutambira ari kunzi President Emmerson Mnangagwa is returned home from Baku where he attended the United Nations Climate Change Conference COP29. Ndo mashoko aripo paground iko zvino vatambirwa nemavice president avo vachiwenga navamuhadhi nerimwe timu raonekwa riripo rakazara paairport. Asi zvichakadaro tiri kuona vana vakawanda vemuZimbabwe vari kukomenda nyaya iyoyi, vari kuti kutya these days hanzi zvave kuvaremera kugara kunze kwenyika zve2 minutes vanenge vatodzoka sezvavaisimboita kudhara kwokuti vaitomboenda votombonogarira ikoko. Vamwewo vari kuti vaudzei kuti timu yedu tiri kuda kuiona ichitambira bhora munyika mayo kwete kuenda kunotambira kunze. Ende zvekare tave kukumbirawo mvura mumatepi zesa tatione nguva tisiri kuriona, asi tiri kukumbirawo kuti zvinhu izvozvo zvigadziriswe. Vamwewo vari kuti politics in Zimbabwe is a circus, the bootlicking is just unbearable. Me I can't having to go line up to airport just for handshake, and if you don't go it appear like you are now supporting the other faction. I can't. Vamwewo vari kuti aiwa saka government yatombovhara so that all these people go and clap hands for someone coming back with nothing. Ndo mashoko ari kutaurwa nemazimbabwenzi pakudzoka kwaitwa navamunangagwa vachitambirwa paairport nemukuru wemapurisa, mukuru wemasoja, vatevedzeri vevatungamiriri wenyika, maminista. Chikwata chakawanda chaonekwa chichivagamuchira pakudzoka kwavaita paairport muzuva ranhasi. Mhuri yeZimbabwe ndo nyaya dzirimo mudariro, ndo zvinhu zviri kuitika. Ndanga ndichingokupemberisawo mundiudzewo kuti munoionawo sei, munoifungawo kudii pamusoro penyaya iyoyi. Muchangopedza kulaika mobva makomenda muchindiudzawo. Tosangana pane dzimwe nyaya dziri kuitika.